kune vaya vanga vachishaya kuti mukana wekumira pakanzi departures paya nekunyora kuti when the time is right I the Lord will make it happen. Heyo guys, Russia yadirwa uchi kuri kunzi kuri kutsvakwa construction worker and Zimbabwe yatotanga kutaurirana na president wekurussia kuti vatumire vakomana vanondorova zvidhina. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kwasingadiwo guys kumira paya uchitumira zvimapicture zvakaidepartures zviya iwo wanguri wasvika watombohora chero first pay ndiani guys. Muchiti aiwa vanhu vekuAfrica vanoda kuti uraya rega itingodisappear, ndo mukana uyu wekuti munhu ungozvidisapira nice woenda zvako kuRussia. So vari kuti ivo vane maproblems avasangana nawo since vakatanga hondo yavo 33 months ago yeUkraine. Vari kuti ivo havasisina vanhu vanogona kuvashandirawo muconstruction, saka vanga vaedzawo kuti vataure nevakuru venyika vari muBRICS. And remember, Zimbabwe just joined BRICS and ndiyo imwe ine problem yeunemployment. So zvabva zvangosuggestiva kuti madii matitumira vakomana ava vagere mumastreets vauye vazvishandire vawane mari dzavo. Zvakare imwe problem iripo ndeyekuti there is a declining population and pava neproblem zvakare kumaprivate sector nekuti vanhu vakawanda vari kushayika ikokoko panyaya yehondo iri kuitika. Vamwewo ndo vari kutotiza muRussia macho kuenda kune dzimwe nyika, saka kuri kunzi kwavhurika mikana inoshamisa. They have more than 250 jobs construction, vane imwe 300,000 jobs dziri in almost all the sectors. Saka guys, hewoyo mukana. Kuri kunzi housing and construction deputy minister Nikita Stasishin met veduwo minister vehousing Musoda pavakaenda ku World Urban Forum kuCairo mwedzi uno uchitanga. Vakasvika ikoko ndobva vandopanana proposal. So Russian president vari kuti ivo one of the main obstacles to our economic growth inyaya yekuti hatisisina vanhu, tine labor shortage. Izvi vakazvitaura musi wa7 November. Vari kuti tine 500,000 people or actually 600,000 vanogona kutongowana basa anytime. And industry haitombozvioni kuti pane vanhu vakawanda vapinda, kureva kuti tiri kutonida more than 600,000 vanhu guys, on top of the 250 mumanufacturing chaimo moga. Russia has been combining the whole world in search of vanhu vanoshanda. Vakambomanya paMalawi apo kanzi kuri kuda vanhu vari kushanda mumapurazi. Timu rekuMalawi rikapiwa ndege vanhu vakamanya kuenda kuRussia ikoko. Iko zvino ndo pavati since taakupinda muconstruction, muproduction, mumanufacturing hatisina vanhu. Zvakare pane nyaya yekunzi vakadziwo vari kudiwa ikoko, asi vakaenda so far vari kunoshanda mumafactory muri kugadzirwa madrone. So ivo vanga vachiti vari kuenda kunoshanda mumapurazi nezvimwe zvakadaro vachibatsiridza economy nenzira yakanaka, but vasvika kuya vakazondoiswa kuti vashande kugadzira madrone. Madrone acho ari kuzoshandiswa kuparadza vamwe. So ndo problem yavepo. Vamwe vachiti aiwa isusu patakabva kunyika dzedu takauya tiri vanhu vari kuzotsvaka basa nekuraramisa mhuri dzedu, asi izvi zvekunzi tichigadzirisa zvombo zvinoparadza aiwa zvatiremera zvachose. Nepal yakabhana macitizens ayo from going kuRussia kana kuUkraine for work. Paitika 10 vakomana vakaurawa and a lot that went missing kuRussian army koko. Saka vakabva aiwa guys, isusu hatichadi zvachose kuti vanhu vaende. Papane company yanga iriko kuIndia yaitora vanhu yovaendesa ikoko kuUkraine pamwe chete nekuRussia. Vanhu vongoona vatosvika kuya vanenge vanyeperwa vonzi vasainiswe macontract anga ari binding ekuti vaizokonewa kudzokera kumashure. Vosvika kuya voona zvinhu zvacho hazvisiri izvo zvavanga vanyora pabepa, but anyway macontracts aya anenge ari binding, so unopedzisira watongoshinga uri kuya. So 12 people were arrested ndobva vato blacklistwa zvakadaro. So guys, ndo mukana uripo wamuka uyu.
vanhu vakawanda vemumakantries akasiyana siyana, Kenya, Malawi, Uganda, variko izvezvi, nevekuSudan variko kuRussia ikoko vari kungobata bata. Tiri kuti isu senyika toitawo sei guys? Toenda here kuRussia since unemployment iri very high, vanhu vatova bita guys. Bita chaiyo kuti chero ukaona munhu akazvibatira kanyama kake kekuchicken slice unogona kutomutsamura kuti kowa akonewa here kungotenga usavi hwekuti munhu wese adye. Bitterness yekuti chero tikaona vana vanodanana vanyati family vaya vatogona kungobhoikana navo nenyaya yekuti we are unemployed, we are always on Facebook, hatina chiri kuti netesa, hationi the beauty in what other people do. So hazvisi zvakanaka here kuti kana ndege dzacho dzichikwanisa kuti dziuye, vanhu vokotorawo zvavanokwanisa kutorawo, vokwira ndege voenda kumabasa. Iyi nyaya yekuti vanhu vanosora vakagara pamabridge pazvisend line vachiita chino nechino, ndofunga kuti tinenge tabatsirika senyika. Asi now the debate comes in kuti toenda here kunogadzira zvombo zvinoparadza, number 1. Number 2, ivo vari kutaura kuti population yavo iri kudzikira pamusana pehondo. Hondo iyi guys iri kutouraya vanhu, iri kutouraya vanhu vakawanda chaizvo. Saka iwewe unoenda ikoko uya ukasvika ukabatikidzwa ikoko wotopinda mucrossfire kwakutofira pakare paya. Apa vanhu havana zvakare mapolisi, nyaya yemapolisi rikatisi, but wasvika kuya wafira kuya, zvinozofambiswa sei? Woripatriatwa here kana kuti wotongofushirwa ikoko kuchando? Ndo kuchando chaiko kakuRussia, ungokandwa zvako musnow imomuya ungozviratira uriko. Toita sei? Vamwe ndo vari kuti guys, why Putin kuda kuteka advantage yesituation yenyika, and ivo vari mupower dei vakasabvumira mudenga kutumira vana kuRussia. Yes, Russia yakambomira nesu panguva yekuwana rusununguko, asi panyaya yatava right now iyi yekuti munotogwa munokandwa panopisa, haina kunaka. Iyo construction yacho tiri kunoita construction ipi nekuti hondo ichiri kuenderera mberi? Munoti mavaka building renyu halfway pouya madroni wayo nezvimwe zvakadaro zvouya zvoputitsa, zvozodii kana tapedza kudaro? And kazhinji kacho panorwiwa naRussia, Ukraine wo since yange yaedza kujoina NATO paya, panogona kungonzi USA yagona kujoina muhondo, ende kana vouya kana pakazotanga kushandiswa vana nuclear mozodii muri kuya kungomeltira ikoko. So people have got mixed feelings kuti toenda here kana kuti toregedza. Vakuru vedu venyika vari kutifungira chii? Vari kuda here kutora this opportunity wo? Asi pana vamwe vari kuti kusiri kufande kupi, nekuti chireko kuno kuZimbabwe kwacho chii chandiri kuachiva handisi kukwanisa. Saka better kana opportunity yazvipresenta, why tisingaitori tigoitawo departure mapictures nezvimwe zvakadaro. So guys, do leave your comments on what you think about mabasa avhurika kuRussia aya. Mavisa acho ari very easy kuapply. Zvese unobva wangowana company that is going to help you, nekuti zvese zviri kuitwa set up nemagovernments edu. So do leave your comments on what you think. Is this a good move kana kuti tizvicreatere yedu employment tiri kunyika yedu, as long as tiri vapenyu tichikurisa vana, chero vane nzara aiwa vachakurawo.